paka achangamira taenda kuna chiremba Matuma. Tafika ikoko chiremba wamhoresana nemhuri, saka chiremba Matuma wati kuna Mamvura mai yavo hamusi mundori, uchitaurira mhuri wati handina kuona urori, hapana urori hwauinawo, asi mbona kuti musha menyu imimi ndo munenge mune chikonzero. Ava mai ava munhu anozvishandira, mushandi pache zvake, havana urori semabudiro aita kuna chiremba Dendera. Kana nechida dare renyu kuti tiugadzire dare remumusha menyu ririmo iri, munozouya rakazvimirira rega dare remumusha menyu. Zvimwe chete zvabuda kuna chiremba Makoni, chiremba Dendera. Kufamba muchipedza tiende nauye mudzepete izvozvizvi vhiki inoyi ndine zuro pandaitotaurirwa kwazuzogwasira akatofa mukadzi nenhau dzekuami murume. Mai vari kuonetsana nemuroora, ambuya nemuroora wachinetsana, mwana achisenza nemukadzi wake zvakanaka, but vamwena vachiti chii rambarane nemukadzi. Murume akachiti no ndoda aisenza kuZambia, vamwene ndobva vadzingirira chii muroora pamusha. Murume ndobva Zambia ndokuuya ndokuti ko madzingire mukadzi wangu zvadzaya, mukadzi akakufuyira, haunzwisisi iwewe, akakufuyira. Kana uda kundomuona ngaiti chitanga wamwa mudzepete tikurutsise, kana warutsa woenda pfungwa dzako dzaraiti kuti tindoona kuti unosvika kuti uyana here nekuti unenge wadi ndokubva wamurutsisa wamupa mudzepete iyo, ndobva akatanga kupanza pese panobuda nemweya pese kubva asvika kubva atofa namai. Dzinhau idzodzi dzekumwisana chii mishonga. Vana chiremba vanomwisana mishonga kana kuzinata havatobvumira. Yakatoramba, hurumende yakaramba vanhu vanoita zvekumwisa vanhu zvinodhaka. Tina Namuponda wekunotonungo kuna vakamboswa Namuponda vachiti vanodii, vanoberekesa vana, vanopa vana vakadzi vasingabereki vachinoeka vana. Vaisvika obva vamwisa vana obva adhaka obva arara. Wakaemploya zvimamoskepi arara kudaro, mukadzi aikwirwa nevanhu 5-10 ka1 obva atodii nhumbu akaregere apa anenge anzi uya mazuva ako akakureterwa kuti mazuva ake ekugeza neakamira kuti achibate nhumbu ndiari. Nhau dzekumwisa chii mishonga. Kazhinji ukapuhwa chauri kufungidzira ichocho ndo chinodi kuuya mupfungwa dzako. Saka matare akadaro iyayo akaipa ende anoputsa, nekuti munhu unotobva uine pfungwa dzauri kudii dzauri kufungira. Izvo zviri pfungwa dzako ndo zvaunoona pai yaunoti screen iyo paTV ipapo. Hapana inhau yekuti chii vano mishonga inodii. Ndakupa vana chiremba vairi wese vari kutaura kuti mai avanozvishandira
wese vari kuti mai avo vanodii vanozvishandira, havana gona ravakabata, havana divisi, havana chii, nemurume wavo vanodii. And this is why tichiona iwe uchitaura uchiti Sthembile, ukaona munhu anodaidzwa nezita kuti papa paSthembile, it means mukadzi anenge iri chimhizha. Ndingabobvunza paisha kuti mai avo vanewanei zvanonzi Sthembile. Saka dare isu tiri kuti kana munoda kubatsirwa zveyo mouya, munoda pakati pewairi avo hamungade kuti vakubatsirei ndiani. Simoni rangu watapedza kuenda wanakubatsira mafungiro angu ndozava sekudendera wakamboshandira vanhu kuti wanga wanhu wakatenga. Saka ranamisa mai ava ndiro mafungiro angu ndoziva muchiona mai ivava mafungiro angu ndisingazivakubatsira. Munoti ndo kuvana ndinayo taimarayo takugara pasi tazoya tuwaona tati mufana kuzopinda rimwe dare rekuvungana. munogara kupi imi? Ndogara Macheka. Macheka, inga munogara kudhuze nepamurango. Kudhuze nepamurango. Iri papi? PaHeadlands, panzvimbo yavanenge kucelebration benefits. Munokwanisa kuuya rini? Zvakutoda kuti takaita ungavutize tibatanidze masoro tinoambovari kure vatichaudzwa kuti tibatanidze masoro. Saka mochindopanana nhamba nawo mochitaura kuti mungade kubatsirwa nawo kudini, moura mubatsirwe semusha. Chisumuka Sorry. Charakuita muviri wangu bese kusuda asi nawe kuti mari dzedu mabata ndozvati tichitotaura nawo wana chiremba, handisi basa rangu iroro. Pamari even kana una dhokta uchida kubatsirwa unotoenda kuna dhokta. Wakawanda vanhu vanoenda kunana chiremba wakawanda, asi wachizoonera pano umwe chiremba kunyepa ndo zvinoitiwo futi matari. Saka kana muchida kubatsirwa muri mambo tange takatarisira isusu kuti pamutongo apa hapana here zvingafambirana nemasamonsi. Muripo wanga wakatarisirwa kupomera mwana wangu mama wangu kuti muroyi. I think pani pamboverwa utaura mambo chokwadi shoko rakanaka kazhinji ukapfuma munhu kuti muroyi unobvise mombe kuripa muroyi iyeye azobatwa abatwa zvoonekwa iko saizvozvi abva kunzvimbo mbiri nana chiremba wairi achizi haasi muroyi. pakuripana tinozoti tapedza dare, handiti dare rapera zvanyatsobuda, zvese zvanyatsobuda, ndipo patinozoenda pakuti rangaripe umwe ndeupi, zvakafamba sei, asi tinenge tanga tapedza chiri dare. Saka tichambozvibata izvozvi titange tapedza dare, vanhu vasununguka, zvagadzirwa, then tochizoenda pakundoripisana. Kana paine anoripa kana pasina anoripa, ndo patinozoya toita wind up. Chisoganye